You may be seated. God bless you. Can you pass my shooter? Prevented one Manerano da Kumkana. Which to go to Zanta, Pau, Manerano. The Nicola is someone who experience. Every woman and the men of God in the house, amen. Allow me to make it the place of the house, Apostle. Amen. I came with my brother, Prophet Makon. God bless you, men of God. Matthew chapter 7, from verse 24. The 18th scripture is built to last. Built unto a wise man, which built his house upon a rock. Let's go. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon the rock. And everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them, shall be likened to a foolish man which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the wind blew, and beat upon the house, and it fell, and great was the fall of it. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Look at this scripture is one of the common scriptures from the Bible. But it's very simple, but I will download it to just look at foundation. Just look at one in the hands is a foolish builder. He's foolish, but he's a builder. But he's not clever, he's not wise, he's a foolish builder. The other one is a wise builder. Difference here on the Pawakawakira, Petishawakawakira. The reason. But Pawakawakira, the foundation was the problem. One thing to challenge and talk to both houses, but Zaga face the same challenge. Ashnabasa Ujiawaki Wakadombo, Bakasimba Panolasta, but challenges will come. They will judge you. You are facing this challenge because I will not sure foundation. Sometimes you can be on the sure foundation, but the challenge will come. But you will not see what you will overcome. But when it comes to choice, additional words, additional labor. But the Pano Balcons, Akala, Kapadomon, the Akala Nimba Simba, the Buddha Bakuti, Akai, no, what's a pass, Kulakira Padomo. No matter the cost, no matter the sacrifice, as long as it is permanent, I'll do this. I'll just build. You do too quick fix, a quick answer. So in Baga to Pera, but Patas were a challenge. And the challenge by Akawia, I now attack the house. Yaka attack the reason we Payaka Lakiwa. All we but the attack was on the foundation. So my foundation, I too, one of your city represents Christ, who is the rock. And the other one, church said, it represents men's ideas. So said represents men or men's idea. So Bible should in two dimensions. The Spirit of God, who knows what the men's idea, but with the Spirit of God, who knows what the idea of Christ or the idea of God. Bible, yes, but but it's in the Bible. Okay, I'll download this way. Genesis 22, verse 14. Genesis 22, verse 14. Look at this now. Alright, Genesis 22, verse 14. Not. And Abraham called the name of the place Jehovah Jireh,
As it is said to this day, in the mount of the Lord it shall be seen. Is Jehovah Jireh. I'm sure we are all used to this name. But Jehovah Jireh, it means that means idea. Then the idea of God, he named the place not God. The song should now Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Yet from the Bible, it's not the name of God. He named the place not God. But the human idea which is sent. So ukiona washindi wanaotuacha nipa ni Jehovah Jireh. Awafiwe ni kuna mabuti kupaka mnyari. Kuni chapita nesho unaita panjipo. He named the place. Wani wakaba kama Jesa. Wani wane idea ya kuti Jehovah Jireh. Jumani anopa. Na nasi abasikubiwa. Ina wabda kusia checha na kunamati. They are frustrated. Why nobody should do to hallelujah? You know, attack and 90%, which is human idea. The original idea, Mwaraba, Anabuba Abraham, Mwariwaka Abraham, Auya Kusolaba. So Mwaria no band, Mwara no Tia Papa. So teaching of war. Why? Because this foundation in a sacrifice, it is very tough, but in assurance, you fit. So much less no one else Kamushira. But you can attack now to tell you to tell very tough. Only tough guys who understand. But when I saw what I established, Jehovah Jireh, today I'll start working. And Abraham named the place. He called the name of that place not God. But I think I never saw Jehovah Jireh. To remember send idea. That's human idea. No, the Bible that is to work. That is one church. I am not Gideon, anyone right now. Why don't got in now? Pamvura don't separate. Listen, don't go on Vura. What is to get Kumba? I don't give a bucket to one, but it can you. But and that picture, like I said, no why? Is but the nobody just starts. Akabadomo, akachenjera, no good akafanya ni muna not kana angu bashoko. Anu yita. So dombo kuita. That's okay with the same. The wise men akala kaimba kadombo. Ndiye muna anoti kana anzwa. Hear the sense of mind and do it there. That's the wrong part of Christianity. Ukaona usina cha unaito chumba church, ulipa church and the devil anakudonet. Tunika makwesi zilizo saba shule church pati ndinoenda. Apa zanzi anoraka padombo. Akafanana ne munhu anotikana arinzwa, anoita, ndiye ari wise, ndiye ari kubuilda parok. So the wrong part of this message is doing the weight. Not hearing. Nobody, the foolish builder, he also hears. Difference yaba separator. Leseba nonzwa, but bakuita muhaite. Samusariita urukuba kapa chechi. Therefore, Chanosha, Chinomzaman South is doing the weight. Matthew 6 verse 6. Matthew 6 verse 6. Listen about Matthew 6 verse 6. He will teach about corporate prayer. But thou, when you pray, enter into the closet, and one day shut the door. Pray to thy Father, which is in secret, and the Father in secret, which seeth in secret, shall reward thee openly.
Teaching is about prayer, talking. Yet the secret of answer, just the Father who sees, not hears. In the teaching in prayer, you know, line up with Mwari knows what matter. You know, now Mwari knows what. Problem is, you know, no matter what the Father which sees in secret, which means she know never when it's not over. So she know never knows wait for. So the doing, going on exactly reward, not the talking. So the devil is not worried. But tonight a prayer, and that's what exact answer. God will see. The God will see it. Who see what you do. So the doing attracts the reward. So the wise men are asking not to wait, but they can answer and it put into practice. So attack your devil. Here, you need to practice the word. You know you go one and go enjoy the word. Not powerful. It's good to go far away, but the my results are I doing. Kuziba prescription, usina mali mtenga mshonga wacho, unofauti zero. Unofauti zero. Why? Because sickness, you know, intake in my class, but you just only know. It's a problem, you know, that's a cat. So, zero. But the practical part of it, don't see that. And they attack it, we are in attack against. But if you won't attack, so I don't care about no more. No matter what it costs. Yeah. Can you time? Weba jencha muna pusha jini. Ne time yake kuta hai 2 minutes nenda to nemba yao. The church has come to such a level yokuti wanashada kuwa grounded in the word. They want a quick fix, but I've discovered no matter the prophet is very sharp, he preaches. Uporofita rupari zile kana shuona zetu kwa dashi tatu kurofita zetu kwa ni paru rupari zale kukupa zisu yokuti changa uporofita ukasara na mamunisha ndakaura achi manifest. Hakuna prophecy ino substitute the word. Say vachiparidza iwo vachiona vari kuti nyangwe ndaona iwe chiziva izvizvi izvi ukasaziziva hauna sure foundation. So the foundation is hidden in the word, and the word is God. So akawa kaimba yake akaita sarutso mumwe ndobva sarutsa kuti pajecha hapana too quick and panoita zvakanaka. So jecha a human idea, jecha kufunga kwevanhu ari kuvaka padomo ari kuenda panohwadza kutanga. Let's be real, unoisanda zvinhu zviri easy, unoanda zviri easy. Saka uchiona mashortcuts akawanda, but secret life ine mastages ne process. Sometimes very painful. Sara unonzi namwari achava nemwana gore rinouya nenguva ino ane 25 years asina mwana. The miracle yaito that time frame ye original time iri human iye ari mwari. Ana kuti right now here is your baby. Mwari ni mwari unoita zvinhu now, but there are times that you can take time iye ari mwari. Genesis not kudii vaiti vakasitamika vakapedza votaura this is good. Mangwana usumudzira food for 6 days. Mwari anadhera akangoti today I will declare everything. Zvaitora a process of time. Ari mwari aigona kuti I command trees, mountains, animals to be there, but akatora time. Say I will take time mwari pakuita zvinhu zvake. Uchaona kuti naturally, scientifically even munhu pakurarama unotora oxygen inobva mumiti. So mwari vakati tanga nemunhu pasina muti mwari vanodzoka munhu anenge atofa. So miti inofanira kutangira munhu. So there are times yekuti mwari varikugadzira nyaya yako but vakatanga nemiti yacho. Mwari vanenge zvinhu zvangu yedu zvakatotaura zvacho ndozvakakosha mulaisi mangu.
Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6. Not takapiwa unto us a child. I'll read it. For unto us a child is born, unto us a son is given. The Son of God, watakapiwa, son is given. But a child is born. Maria anabereka Jesu kuti Jesu aveko. Akabereka zvaivako. He was already given. So God so loved the world, he gave. So Mary angova ashadiswa kunoudza chinhu chiriko. Ivhesa yangonzi ndine mukomana ari kuno, but ngangoita mufana azoita mukomana. So which means munhu paanonamata kudai blessing inenge a son, Mwari vanogona kuanswer with a child. So it takes kuchengeta kwako mwana, kuchidza kwako mwana, kurera kwako mwana, for him to mature to become a son. Vazhinji vari kuda end product, avadi the fruit of what they are looking for. So apa akatapiwa mwana komana, but Maria antakura ngombe chinji takapiwa. Kureva kuti mwana uyu pavachamubereka vachimureva nokudii, vari kubereka chatakatopiwa. So zvinongwa Mwari vane chinhu chavanokupa, but chinorerwa newe, chinokudzwa newe, kusvika chava chinhu chawakapiwa. Unopiwa mari isiri mari, unopiwa munhu anokukonekta pane mari. After uchiita munhu yeye ndokugomba kwako. Wotogona kupureya kuti Mwari ndakanamatira mari, mari yacho wakatoipiwa, but haina kuya iri mari. Wakapiwa a child, wakuti ukamurera zvakanaka, he becomes the son. So the son are given, anobviswa, wapiwa a child, waunobereka, waunorera, to become what God has given you. Tine zvinhu zvokuti Mwari vanongoshamisa kuti nanhasi sei chiri kutambudzika, nokuti mari yako yakauya, but vakauya vari vanhu. Iwo waiona vanhu kwete mari yacho. That's why tinoda kufunamata Mwari atipe meso emweya. Imagine the thief at the cross. Anoti kuna Jesu ishena na makuya mumambo ndi kuti rangarire. Ari kutaura kuti munhu ane same sentence seyake vari pa cross vese. Vanovererwa vese vane pain vese, but ari kuti ishe. That level yekuwa haonesi kunge answer. Munhu ane prayer request kumunhu ari pataiti sai kuti ishe kana makuya ishe pari kuti ishe. Zvazvarambwa nechechi yanoverera Jesu kuti asiriye ishe. Mbavha yakaoma yakabadenga. That's why paakavererwa kuti hacho akaiswa pakati anosaidhirana. Iwo ndonosarudza kuenda pari. Because dai Jesu akaiswa maybe first part taita ari padhuze ndiari kumeneketa naye. Akaiswa pakati unoti opportunity ngemunhu wese. But panoda misemwe ikono nyangu kuba ane problem yani solution yangu. Just hear me very well. Sasa akangwara akavakaiba yakipadomo. Yet naturally anenge ana kungwara. Unozwi time uri padombo panorema kudaro. Panorwadza, panotora time, panotora labor. Mumwangoenda pajesha in 2 days time atomumba. You have foundation. I've seen people vanokumoka. What I feel today, as soon as you just farmer, you know what I'm going to myself. Sure, foundation takes time. You know the popular foundation is only expensive. Mu foundation amugarwe, but very difficult. Very expensive. So what in that building you get a crack. Can you guys have a crack? In 2 years' time, I would have to create another side. Why? Crack is result ya kuta munamita foundation ya kasimba ya kanaka. So attack you get life mako tumengua in foundation question. Nobody why any panda takare wanabiri kwenda kuzayoja baba wao very strict. By something we pamba kutu wesa kwenda na church sana. Ukanova ku church sasa mani roho skati. Sasa na aipindira sasa kete Kristo. My foundation was sad. What do you change so can't just go to food by Baba?
my foundation was not original. But I want to repeat that. Sure foundation, very strong. Sometimes we learn to see the right foundation. Right foundation, you can say, even in a relationship. I don't know who the one who comes from the kitchen get him more. And you don't know what to do on the night. I think I have to teach. Not some more on the night. You are there in one of them. Get me back to what I'm saying. I'm in the story. You are sure it's the people now. I don't know what I said. I come close, I kiss. Who knows what you know? What is that? Who knows what you know? She's saying now, very bamba. Foundation, can I see? Was even ukashaya the right foundation? Ukashaya the created the right reason. When church one go ya. Kuna wakati wa church wanu chemana kana zunzaoma. Na chakamunza pano kuchema. Kote kufara. Target yake ndio kuti kana zozongoma oso. Le church wanu bila leo. Ngari kuti setwa amo. Sakutuna pano ngati teaching chitire mwali wenu iya anapinga mwali wacho. Kuna niswa foundation akainga Kristo kana akanyewa mcheshi anozvandu kunyewa nevanhu kwete necross. Kuna niswa foundation no matter zvinofamba sei anozvanda akainga mwari kwete vanhu vanotaura kufura sivanovatendeka. Sure foundation is the word of God. But the foolish builder, I don't know what the name is, also a builder. In Matthew 25, wakadzi vari mavhijini vari 10, 5 vakangwara, 5 vakapusa. Mukupusa kwavo, they were virgins. But the discipline inga iripo, but brain hapana. And the next time the foolish people, foolish wakazo manifesta, kawakakumbira mafuta. Look how hard they were foolish, wakakumbira mafuta. And I will explain why they were foolish wakakumbira. Kana muri mu one room magagarira chikomba wani chikuya. Marambe enya akadzima. Mukakumbira mu mafuta, truly you are foolish. Why? Even marambe adzima, imi michirege yabuda mu room, munongoona ni ari kubvira acho. They were foolish. There are people wearing grace, greater grace than others. Like that, some who are out of an I love Vira, someone who is Vira. Why would you think of foot? And the unfortunate part, who knows some foot later was not in some foot. But things that to be foolish. I am a foot, I never see her. Who are foolish who foot to them a foot. Unatenga mafuta wasema mafuta kumba. Nokuti hapa vile. Yeki kuna aruvira mbameni. Patungati hakuna bilikulu. Sasa kuna mtano wali business ya mafuta. Iwo wasana sana chikomba chacho. Niko tengesa chitu mafuta. Ede mabaya wana awana mtu walifundisha abapeni. So mafuta akawanikwa. Batu kawakadzoka wana kutenderwa mpinda.
iwo wana mafuta. Kune mafuta asinei naye. But ari mafuta. Asinei na Kristu. Ngwarira mafuta asinei zva Jesu. But angoro mafuta. Anotengeserwa vanhu foolish chete. Generation yedu tunaopisa mafuta izvi. Zvokuti zvina Jesu mukati yaine subject. Kana mukatenda paJesu vachakasakugamuchirai chero matenga. Do you know to Matthew 16? Vakadzi vakamboita collection yezvinonhuhwira maspices. Yoda kuenda kuguva kunozodza Jesu. Vakatosvika amuka. Handina kuzonzwa next verse yakati vakazodzoka navo vakadzorera vanhu munokunyura zvakadaro. Kune dzimwe collection dzakapotsana naJesu kudhara. Why? Nekuda kwekuti dai ndandiri muchechi indiri wise. Andaigona kudoneta ipapo for one reason. Jesu wacho aiti nezuva retatu ndichamuka. Mafuta ndokubva akolekitwa kuenda nawo nezuva retatu. Kana ukasabata shoko rake, rimwe tingokubata. On the 30th day I will rise. Bible that on a Sunday, on the 30th day, early in the morning, vakaenda kuguva nemafuta, vakasvika asiku amuka. Why nokuti ukasabata shoko rake iye habatike. He is the word. Saka vasvika asiku mafuta akolekta. Ukavaka pajecha, the challenge kana yauya. Sati kudona kwemba it was a great fall. Say kudona. Mwana wanatsisire nemunhu ari mumba. Haana kutora tai nekuinvesta muna Kristu. Akangodaimba. Zvinoita kuvaka chechi isina Jesu pasi payo, mwari waKristu. Zvinoita kuita chechi mwari wacho asipo. Paulo akapinda pane imwe chechi kwake ndokubva aona paauta pakanyorwa kuna mwari asingazikanwa. Chechi sati zichindoka mwari asingazikanwa. Anongonyara kutaura kuti mwari hatimuzive pachechi totoita chete. Vakashinga pakatonyorwa kuna mwari asingazikanwe. They are not gods, but the church yaifamba. Because it takes sometimes maturity, or else I'll give you this example. Unoziva kuti dzimwe nguva vana vechikoro vanogona kusaziva kuti headmaster avapo. Because headmaster anogona kuti maticha ndonozoenda muno. Vanekuda kuti vana vechikoro order yechikoro inofamba zvakanaka. Break time ikakwana dare rinoenda break. Lunch hour ndizvozvo manje munotoenda kumba. Hamuna idea kuti headmaster apana. Anotoziva ndi teacher. So when you are not mature, order yese inoitika kuti unofanira kungwara chani. Vakuta ndinoziva kuti zvinhu zvedu. Hapana. Imba yakavakwa paJesu. Makia akatokidira dhova vakapinda mumba vakatongorara. Nokuti duta rina kuuya uchingopedza makatongogarika. Zvisizvo zvinoshanda. Ndoba nedanger zvinhu zviri wrong. Vaita mumwe mukomana wati ikangostopa pana 5:15 yafa yamira ichafamba. 5:15 inotozokwana futi ngwana. Zvauti vazvondibvunza na 5:15 kuti inguvai ndikatarisa ndinokuti 5:15. Kuti wachi yakafa inogotaura nguva iri correct. Chinongodiwa kungomira after 2 minutes woti dzakapi. So there are times that even a wrong doctrine sounds as if it's the right doctrine. Again, see the good deliverance in the home again from getting. Mwalibati ichgai michero yesi but siya imutu. Satan ndo kuvaoya akati ichgai yesi kudzikinura vanhu kubva kule mutation. Pastor Snake vakaputa mic munodzikinurwa. Mwari tangari wrong unamidza mutu. Kutaiwa ichgai mutsvanyirirwa. Vakangopedza rozwa. So vanozakati prime deliverance inonza loss. Zvinofamba kuti zvisafambe. That's why I warn people sometimes in our generation. Kuti kana taimbo kupa warning yekuti beware of your enemies, whatever. These days beware of those who love you. Nanokuda tende ukabudza wakati vachinzi BP dzavainadzo. Oh no. Haisi BP yepanze nemumba.
Sometimes kudiwa kana usina wisdom kuri dangerous. Mwandimane zvinokukwadza. Kune vakadzi vaigara vari tumumba ndobva vabirana mwana. Chaibonyo zvagara vari tukurirana. But mwanga sazondokurirana nembabva yangu. Kana zvafamba ndobva yangu mwangu itsotsi. Anokubira mwana, usina mwana right munhu. Kunoona mukuda nokuti hauna zvinhu zvokuti vakakutorera. Saka udiwe. Awozoona vanasikana vedavo. Example yehuku. Munhu anochengeta huku, emu yake ndekuzotora huku. But anodzifida, anodzisina malaiti. Zvotovaudza kuti ari kufida isaspect, zvotovaudza. Zvimwe zvakanaka zvinoitika kwauri. There's a storm coming. Imba yakasika kuvakwa yakasika kupera vanhu vakagara. But there is a storm coming another day. Sakuona ari kugochesa ari planeti kugochawo. Zvakatomutokuleta mapenzi akona. Wante vani bright. Vanozva kutoenda mapenda kuti. Kutangira bright, vanotochikwa zvishoma. Imba yakavakwa majecha ikatopera. Vanhu vakapinda mumba vakatanga kutochinya vanhu vachikukuchera matombo. Kuti munozvinetsirei namudombo iyi. Vasamunzwa mati achechi dzinokukomeserai mafastings ei kwenu tikapinda tirinesi takuda. Kuti chechi dziri easy vaso. Ukasana nawo Sunday achitobva kuchechi iwe mutoenda. Unoshama kuti yatopera kuti 30 minutes yetu. Takenda. Achecha 2 minutes. Kungopinda simuka isomunzi. Kumba. Zvono vona vari kuti machechi nokukakomana vanhu vari kukuwadza. Ukabuseni. But hepano kana dutu rasimuka. Munhu ngakudza kuti muite zvinoita tiri kumboyo. Ino ni munimba wani. Sure foundation is the rock. Pane dutu rinosimuka. Haina anotaka madziro ayo. Madziro chavo kungodona chete. Attack iri pajecha. But pajecha pakaita kiki. Zvinhu zvakakufambira it easy. Ukaenda kuuniversity unoita doctor. Une makore aunoita uchifunda. Uenda pa-attachment adone makore mangani. Maybe you can take 5 or 6 years, I don't know. Unoita sekuti wava doctor. 7 years. Kuti uve chiremba. But shortcut iripo unoenda kuchipiri kotofenwa 1 week. But zidara vanokuka manje mubvunzo unenge wakuti which doctor mubvunzo doctor udzivi. Which doctor is this? 1 week till 7 years. So the medication yao manje haina control for understanding things. Ma overdose them. Was ma which doctor? Pajecha vanotovakika. Neimwe gore vanhu vakanotora areka yaJehovha. Ndobva vashandisa formula isiriyo. Areka inofanirwa kutakurwa nevaRevhi pamafudzi vachifamba. Vakatsvagwa mombe nengoro itsva enyukadzi. Vakatanga kuidhonza ngoro ikatongoti fambei. But yasvika pathreshing floor yakabheuka. Una akaibata nekubvafa. Areka iri kudhonzwa nemombe yakamboti fambei. Sazvisiri izvo zvinombofamba. Imba yepajecha inotombogarika. Kana zvitoda iso handi yeMwari zvedu zvaita. Pane chinotevera foundation. Pane chinotsvaka kuti yakavakirwa pai. Kune chinotsvaka the reason behind zvakaitirwei. Zvichiitwa sei nani. Zvikonzero zviri zvipi. Kuna vakume vakada kuvaka etawa Genesis 11. Vaida kuvaka etawa inosvika kudenga. A tower that will reach out to the heavens. Kuna kuti vavasikade kupinda denga rekuti muna Kristu vada kupinda neubirita.
Let us make a seat in the tower, whose top may reach unto heaven. I am surprised. I'm tapida. I was going to know. That's the channel. And verse 5. And God came down to see the seat in the tower, which the men, which the child of man built it. And the Lord said, behold, these people are one. They have one language. What they begin to do, nothing will be sent from them, which they've imagined to do. Chakaita kuti Mwari aite scattered their language. Inyaya yekuti they have rejected the stone. And by 11 verse 1, they rejected the stone and they made the bricks. And the whole earth was with one language of one speech. Let's go down. And it came to pass as they journeyed from the east that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. And they said to one another, let us make brick. Chidina is created by God. Chidina is men's idea that said, men's idea. Let us take the brick and bend them thoroughly. And they made brick for stone. Why do we replace our Dombo Christ? Ne human idea. Why would I was at Dombo? Don't get Chidina. But I think it's just to know it from what the Tonga shape is. To not end up dead than a human idea. So God was not happy because they rejected the stone, which is the sure foundation. Nasi Chidina Shao. Do you know, you will challenge again Jesus, you have got this about cross, you have not got some church, but we're not talking about teaching. I got to this group. We check out when you keep telling the kitten, regard of Vacuum Shiabzas. Couldn't Jesus again deliverance church? Because you're in a limitation to one no matter what said, all of the holies, or one no matter what Bombera. Lama hands will not want to this one one said. So the idea of Christ so that we become one. Tile banalamai. Kwete marije senti unozuita kuti vamwe vacho nevamwe. But iyo imanje yakaita kuti wofina asema kuti zvakanyanya. Kuti pavaenda kusenga, vaitwa zvakakura zvaJehovha. Nokuti kiti yakavhara. Saka generation yedu manje yakasona futi kwete mudavo. You know, plan here, us as preachers, we must reveal the secrets of the kingdom to the church. Someone Moses Nyambaka, but Baba continue to get up. Why Tungamid na Moses, but he plan Yamar. Wakatozenda kukena Moses asipo. Nekuda kuti Mwari wacho Moses aitidzisa vanhu pamusoro paMwari. Moses asinoedzana vanhu kwaari. Mutungamiri anotungamira vanhu vaMwari. Saka panogona kuwana Joshua anoita kuti vanhu vapinde Moses atofa. Chinhu chikangova chaMozisi akupindiki nokuti paanofanirwa zvinofira. Foundation yechurch ikangova men. That's a problem. A man will die. Or else a man will disappoint some other time. The great man of God who Akadambo Romsora John the Baptist. Akatoya is for Rana Jesu. Papa on a Jesu to Yaro Boya and no decision Nika. Asumba Jerry Akatuma a wrong message. But you move in the way that the man can change. That's why he's dead. Akadambo Romsora, Akadambo Ray. And that's not how you come so after the one song. So, most these things. What was found in the room? It pain Yasana now. But the revelation Yakawa and I would miss. I got you by a man. I got no get around like Christ. But I'm pain. I got to move Vete and Nashwana. That's why he lost his head. Why? Because I asked him Jesus. He was a prophet, but when Jesus came, he is the head of the church. Remember, people were coming to John.
So just now we are passing, means people must come to Jesus. No sure foundation. Ukafarika in him, you become a fan to me, not a believer. I want people to become believers, but in Christ. My fans are later. I met one guy that paid, so I met one guy who was so. So I friend all night. What is your pastor said to street? Look no face to. Ha, don't you write? No, I was not telling you. I don't know where I it. Pastor, remember I thought I was born, it's not where I it. You guys are doing poor until you want to where I it. Last time you was a man. Oh, but I'm not pastor, I'm not seeing the people to jail. Sabato notice a woman says, Chibi, why you go to Zanzibar? Was a watch decision as a which of this support everything. Foundation yake aisema wewe how much ukashaya the right foundation. Challenges are there. Challenges are there. Sure foundation. Zvinobetsera pakunamata. Vakomana vari vanotera vasikana kuchechi tevera Kristu. Kune varume vanoti akakwenda kuchechi yamadhamu tevera Kristu. Foundation yangu ngairegere kuva munhu. Nokuti munhu akafanana nejecha. Abrahamu vana vako vachaita sejecha. But the human idea is dangerous. Tikashaiwa the idea of God. I mean, Russia, you don't know a human idea. God is good all the time. It does not change. I mean, I don't know it's no about Zlam Tano in Brazil. Could my human idea Azara is one I'm sure I'm done. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Majida Karamu, Christ Jesus, Iwai Waro Wikereke. Invite the sure foundation of this ministry, a sure foundation for every believer under this roof. We thank you, Father, in Jesus' mighty name. Amen. God bless you, church. Thank you so much. Come on, put your hands together for Jesus. Come on, put your hands together for Jesus.